chimwe chochiro kana tenzi anondipa kana nemvura nemoto ndinochema undisambe moyo wese kana moto mundipise zvitema zvinopera kuti mundipe kuona nepachena ndichafara asi kucheneswa moyo kondifadza mundisambe moyo wese kana moto mundipise izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise izvo zvitema zvinopera asi kuti ndacheneswa ndizvo ndingazonzwisisa ndizvozvo zvirozvo zvenyu tinoona undisambe moyo wese kana moto mundipise izvo zvitema zvinopera ndinosiya zvakaipa nezvifungo zvakashata asi kana ndichiedza ndakaipa undisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera mundisambe moyo wese kana moto mundipise hazvine izvo zvitema zvinopera tichapinda mukati mebhaibheri shoko raMwari tichadzidza tiri pabhuku ya 1 Kings chapter 12. Tichakumbira muverengi wedu ativerengere kubva pana vhesi ya 1 kunosvika pana vhesi ya 11. Ngatidzidze chapter 12 vhesi ya 1. Manya hatina nguva ya Rehoboamu wakaenda Shekemi nokuti vaIsraeri vose vakanga vaungana paShekemi kuzomuita mambo. Vhesi ra 2. Zvino Jerobhoamu mwanakomana waNebhati wakati achizvinzwa nokuti wakanga achiri Ijipita kwaakanga atizira nokuda kwaSoromoni, Jerobhoamu akagara Ijipita. Vakatuma nhume kundomudana Jerobhoamu neungano yose yavaIsraeri. Vakasvika vakataura naRehobhoamu vakati,
baba venyu vakatitakudza joko rinogozha. Naizvozvo zvino imi chirerusai basa rababa venyu rakanga richigozha nejoko ravo rinorema ravakaisa pamusoro pedu tigokushumirai. Yeah, verse 5. Verse 5. Yes. Iye akati kwavari, yeah, chimboendai henyu mugare mazuva matatu mukodzokera kwandiri. Vanhu vakaenda. Verse 6. Ipapo mambo Rehobhoamu akarangana navakuru vaimira pamberi paSoromoni baba vake vachiri vapenyu akati, mungandipa zano reiko radingapindura vanhu ava naro? Verse 7. Ivo vakataura kwaari vakati, kana mukatenda kuva muranda wavanhu ava nhasi, mukashumira mukavapindura nokutaura mashoko akanaka kwavari, ipapo vachava varanda venyu nokusingaperi. Yes. Verse 8. Asi iye wakaramba zano ravakuru ravakanga vamupa, vakarangana namajaya ezera rake aimira pamberi pake. Verse 9. Akati kwavari, imi mungandipa zano reiko ratingapindura naro vanhu ava? Vakataura neni vachiti, rerusai joko rakaiswa pamusoro penyu. Rerusai joko rakaiswa pamusoro pedu nababa venyu. Verse 10. Come on. Zvino majaya ezero rake akataura kwaari achiti, iti kuvanhu ava vakataura newe vachiti, baba venyu vakatitakudza joko rinogozha. Asi imi chitirerusirai iro. Utaure kwavari uti, mumwe wangu muduku mukobvu kupfuura chiuno chababa vangu. Advice yema2K. Iwa. Verse 11. Zvino baba vangu zvavakakutakudzai joko rinorema. Come on. Ini ndichawedzera pajoko renyu. Baba vangu vaikurovai neshamu. Asi ini ndichakurovai nezvinyavada. Verse 12. Naizvozvo Jerobhoamu navanhu vose vakasvika kuna Rehobhoamu nomusi wetatu, sezvavakanga varayirwa namambo achiti, dzokerai kwandirizve nomusi wetatu. Verse 13. Yes. Mambo akapindura vanhu nehasha, akarasha zano ravakuru ravakanga vamupa, akataura kwaari sezvaakanga apiwa zano namajaya akati. Siya yakadaro. Tiripo here vanhu vaMwari? Pane nyaya iri panapa. Solomoni afa, mwana wake Rehobhoamu unotevera pakuva mambo. But atevera pakuva mambo, zvinonzi pane muchinda wainzi Jerobhoamu wakanga atiza Solomoni pamazuva Solomoni achiri mupenyu. Paakanzwa kuti Solomoni afa, ndobva adzoka akaunganidza vaIsraeri. Kana makateerera Bhaibheri rati Rehobhoamu paakapinda kuti achitungamirira Israeri, ndobva aunganidza vakuru vekwaIsraeri, ndobva abvunza nyaya yake. Zvikanzi chii chandingagona kuita kuti ndikutungamirire zvakanaka imi? Kwaye ndobva kwanzi inda unobvunza vakuru vekwaIsraeri, ndobva kuti inda unobvunza vanhu vakanga vari maadvisors ababa vako. Baba vako was a wise man, but vaitova nevaiva advisor. Inda unobvunza vanhu ivavo vaiva advisor kuti mudhara wenyu waizvifambisa sei. Ndobva ainda kuvanhu vaino advise, vaigara muadvisory committee yaSolomon. Ndobva asvika akavaunganidza zvikanzi, inzwai vadhara, ndine mubvunzo panapa. Since ndiri kupinda papower, chii chamungada kuti ndiite? Mungandiudza mashoko kuti kudii? Zvikanzi maadvisors aSolomon ndobva ati, mfana, kana wapinda apa, kana uchida kuti zvikuitire izi, bvuma kuva muranda wavanhu apa, uchitaura mashoko akanaka kwavari. Ukangotaura mashoko akanaka kwavari nokuva muranda wavo, unogona kuvatungamira zviri nani. Waipa akanzwa advice iyo yakati, it's okay, chimbomirai for 3 days. Regai ndimboenda kumageto youth, ndimbondobvunza futi same question. Watanga nekuvadhara kumachena ndebvu. Ndobva apiwa advice kanzi, mfana, ichi chinhu tiri kutaura from experience, hatisi kuita zvokugugula izvi. Takambochimhanya ichi. Kwai achipedza kunzwa advice yavadhara, ndobva ati chimbomirai, rega ndimboenda kutimu rangu mageto youth ezere rangu, vavakagekwa zvakafanana zvimamo uku. Zvikati timu rangu uyai. Saka chimbondipai advice, kuti advice yamungandipa imi musetimu rangu vachisimbisana vachibhigana so, chibaba makuru wani madii vachikuza hoyo, ndipei advice.
Kwai vafana vakati undobudza vadhara mashoko aya kuti mudhara wangu aikurovai nemboma, but kana ndiri ini manje ndoda kukarabha ine zvinyavada. Ikadzika ikati iyo, vafana vakati munwe wangu muduku mukobvu kupfuura chiuno chababa vangu. Yandiruda kukutamba iyi inenge yakapenga. Andina basa nazvo kuti muchazvitora sei, but panoda discipline mudhara wangu aishandisa mboma, ini chakushandisira zvinyavada. Kwai mufana akati akateerera advice yevafana akati inenge inoita iyi. Ndobva vamubhiga vachimusimbisa. Kwai ndobva adzokera kuvadhara akati ndadzoka. Kwai chitiudza kuti wafungei. Zvikanzi izvo advice yamakandipa yaishandi. Yandichashandisa ndeye vafana vezero rangu ava ndotamba navo snooker neFIFA. Tarisa ri padhuze nekuti totamba tose asi advice yako andashuwa nayo. Vafana vakati iwe kauchida kuti unyatsoratidza kuti wavapa power, vhura mabhawa nemaklabu nemavhuzu pati. Siyane nezvokuda kuvateerera zvari kutaura zvokuti kwai vamuranda hazvishandi. Tiri kuti vhura mabhawa kudarika machechi. Advice yevafana ndobva adzokera kuvadhara akandovaunganidza zvikati ndauya neadvice. Kwari kuti kudii zvikanzi ndinoda mudhara wangu aikurova ine mboma maita zvokutamba mafanisi. Ini ndichikukarabha ine zvinyavada. Kwai vadhara ukazoverenga uchidzika nayo kuzasi. Zvinonzi vadhara pavakangoti vachihwa mufana achiti iye ari kushandisa advice yemamwe mageto youth ezera rake. Kwai vakatanga mugovere mwanakomana waDavid. Ipapo Israeri akanga ane 12 tribes akabva atsemuka napakati. Mufana Rehoboam ndobva asara ne2, dzimwe 10 dzikatogwa naJerobhoam. And Jeroboam paakatora 10 tribes wakasara achiintroduce chinamato chimwe chatinetsa muzuva ranhasi chekunamata vanhu vari pamutunhu yakakwirira nokunamata vanhu vakabata matanda. Ndo pakafira nyaya yacho nani. But kana wakudzoka kunoroho ndonyatsoona kuti nyaya yakafira pamufana akaramba kuteerera zano ravakuru. Musoro wenyaya unoti wakaramba zano ravakuru. Pakafira nyaya yomufana kuramba advice yemajena ndebvu. Paakangoiramba chete Israeri watsemuka napakati. Ndobva patotaugwa yambotaugwa ka. Kwai Jerobhoamu akaona kuti zvonetsa. Vanhu ava vakaramba vachidzokera kuJerusarema ava vanoguma vatogwa moyo vakadzokera futi kuna Rehoboamu. Zvandava kuita regai ndinoisa chimudhori chimuru chichange chinamatwa paBheteri. Saka ndobva auya akataura nevaIsraeri zvikanzi kwamaenda kuJerusarema kure. Iyo zvino zvichiuya munamatire pedo. Zvokufamba zvonetsa mahigh hill nemasileto enyu anosvika agurika. Uya munamatire pedo asi vachinamata chinamato chakarasika. But uchiironda nyaya yacho unoona kuti pane mufana angaramba advice from the old men. Hamuchatsiuriki ka because maane degree ka. Because maagona kutaura chirungu. Vakakubhadharirai fees kuti muchitaura chirungu chacho nani vava kunzi vakasara. Are you sure kuchallenge amaelder pachechi penyu? Ndima kuti madhara pachechi pedu anonetsa. Kwavona maelder akudama nezero kunemera kuti mudhara wemhasha uya, but ndiye mudhara akanamata prayer band kuti wane fees yekusimesa rokutanga iyo. Rangarira uchibva gokwe kumasakadza iwe. Wakarukwa mabhanzi neshinda yewhite ukapesiwa nered. Uchiwisa urombo uchibuda madzibwa ndiwo akutaura kuti madhara ekuchechi kwedu anotirambidza kuminura. Iwe mufana unokuvara iwe. Unoti munhu mukuru achiadresa unenge uchitaura kuti ndezvavo izvo uri paGoogle uchasangana nenyaya dzacho kumberidzi. Hakuna akarwisana nevadhara akakunda. Go and try it tione kuti unoihwina here. Imbobvunza munhu ari padhuze noti haufana elder pachechi pako. Vhesi inoti pana anogwara here pakati penyu. Ngaadane vakuru vekereke vamunyengeterere. Ivo vakuru vacho ndobva wakamakana navo. Zvokuda kumanya-manya uchienda kuvafundisi pastor ndinamatira enda una elder wako. Nemakagara kumba muchinyeya vafundisi nemaelder muchimbamwisa tea. Pando madhara akanamata kuti tochinjavo fesi. Kutogagwa nehembe. Munyengetero wemunhu waMwari usingadi kana kuona ukawachitaura kwa kwangu anditi kana gumhorosa unonyura mufana.
katovavona mutauni wakashama ndochinja road pando vakakunamatira kuti utolukapo zviri nani pati mufana wakaramba advice kaita zvenyu izvi isi tiri vana makuruwani tiri vana chibaba oyo achikuziwa mufana hakuna advice yevafana vezera rako inokunda unonyepa mugume ari padhuze neuti haufa nevadhara ndapana Deuteronomy chapter 21 verse 18 karamba zano ravakuru maimbozviziva kuti vazhinji venyu panapa 3/4 yemamistakes amakaita makatomboatsiurwa imwe wakatombozviudziwa nemadhara epachechi penyu waya ivo vaya vanenge ane kotari ya1952 iwoya vane zvimwe zvavanazvo kuchena vhudzi mumusoro iexperience yausinambopinda mufanayo ukavona watsiugwana nagogo vepachechi vedhoka vaya nekuzungaira kwavo pane zvimwe zvavanazvo zvausina iwe ukavona watombotsiurika tenda Mwari iyi generation yevanhu asingarohwi varume isairohwa isu mani ende waiti ukarohwa nyangwe nomudhara womurani hakuna kwawaireva kubvezi waitobvunza kuti warohwe gwei imbe marights imwe marights enyu achakupinzai mudisaster vafana my rights they are abusing my rights and ndirohwe nemunhu asina kunditakura 9 months kana asina kundigomera kuti ende chemberedzo kwai ziri dzikakutsiura dzikaona kuti une nharo dzokurega dzongondoimba tenzi muchanzwa toimba mangwanani tione kuti unoikunda here hamutsi kugwina nagogo sitairohwa wakona ngorohwa kuti wagarisa usina urohwa ngotarisiwa so ikwe wagarisa wotorohwe kwa izvozvo kumira vanhu vakuru vagere zvairovesa kugara vanhu vakuru vamire zvairovesa waingofanira kugara zvikuroveka so kuti ute order iye zvino ndinotenda Mwari shamu yakanaka kutsiugwa kwakanaka haupabudi usina advice yevakuru iwe ende vanhu vasingamhorosani navo ndo vanenge vari vana vatete pamuchato wako ubona kuti uri kuomesera mukomana wako hautaudzani navatete hamufonerani but ndiye anosvikigwa nenyaya dzako vanongoza ndinoda 5,000 apa une 2.5 yekusvikigwa chete kuti ndini musvikigwa vasvika nenyaya vatete vanoda 5k nyazoona kuti aukamambada pana ukatsvaka kuseri kwayo pane munhu mwana weyazvanzi anga asingataudzani navo kuvadzisa mukomana wako iwe wavona vafana vekwedu ava vana moyo murefu ava vanopeta zviredzwa so ukaitsvaga kuseri kwayo kune musikana anga asingatsiuriki unotsvaga lifestyle pagugu chidownload upenyu tarisa zviri padzidzo neudziseri kwemagirazi kuti bvisa magirazi utarire nyaya yako tsiurika rights haufana vakuru vanhu vakuru ende nyaya yachona vanhu vakuru vakatowanda haufana vakuru mubvunze iye agere peda kuti haufane vanhu vakuru iwe nasingagoni kurespect authority at my age ini neage yangu panapo ndikasvika kuna baba vangu ndinofugama ndipamhorosi ndakamira ndakadai so sezvezvi ndichiri kufugamira baba vangu kuti makadi baba iwe unochitaura nemudhara wako wakamira wakamupfekera flat cap so mudhara murira sei mudhara apa ndiye ane blessing yako wazvizivi kuti nyange wafundiswa vakakuisa musoro vakakubata hahwa vakanamata vakamira negufu but blessing ina mudhara kwai kudii na Deuteronomy verenga Deuteronomy 21:18 inoti kudii haufa nevanhu vakuru tadzika mbijana dzika verenga verse ya 18 kana munhu ane mwanakomana wakasindimara asingadi kuteerera inzwi rababa vake kana inzwi ramai vake usinganzwi kana vachimurayira verse ya 19 baba vake namai vake vanofanirwa kumubata voenda naye kukanzuru nokusore nzvimbo yake voti kuvakuru veguta mwanakomana wedu wakasindimara unotimukira haadi kuteerera izwi redu unopedza pfuma nokumwa doro vakaropafadza vanomwa doro zvakatendekwa nevabereki vavo karopafadzwa vanomwa mablack label namahunters namakasulaga zvinonzi kana azvitaridza pamberi pomubereki mubereki kuti haleluya
as long nyaya uri kuita mai vari kuidonhera musodzi uchaibhadhara nemusodzi. Kwai unopedza fuma. Ende vafana vamazuva vangwaraka vava kuba zvine musoro. Unoirequest ari kuChinwe University kunodiwa mari yepavilion fee. There is a module that is so it's like module rachona rakatanga manje. No vadhara nokusaziva kuti module chi imari mwanangu 560 apa iri kuda kuindwa kundohurisiwa mari yacho. But tarira ubone kuti mai vako vari kustruggle zvakadi to bring food on the table and unovabira futi mari yacho. Kumaguma mari padhuze newe kuti wakagadzikwa musoro nemari yei. Netsa vana mai venyu pada. Mune zvivindi. Une zvivindi. Ukaona uchidanana nemusikana asingambotauri pamusoro pamai vake zvati urudanana nehora. Musikana anoti kwenda kamakana namai vangu. Dumbu rakagara 9 months. Mai vakaponwa neoperation. Ende nhoroondo yekuzvagwa kwake inotokuudza zita rake rinotokuudza kuti paiva nenyaya apo. Vakamutumidza kuti Ebenezer nemhakai ukaenda kumarecords emasikani inotaridza kuti wanga akakomberedzwa nemafibroids. Vakaita zvokuchekwa dumbu kuti abude. Ndiye ari kuuya akabata pint kukoti uku. Unonyepa unoibhadhara musodzi yamai vako. Dei waiziva panopinda mudhara wako achitsvaga mari yako yefees. Wanga usingatauri chirungu chokuti kwai I regret being your daughter. Vakawigwa nemugodhi pane dzimwe dzavanopinda vakanyarara vachigwira to bring food on the table and iwewe you are stressing him. Akanyarara inofunga unokunda iwe. Hakuna unorwa nomubereki akakunda. Because ukaona wagwa namai vako ukawina kaiwe. Tingatochinja namatiro. Toti baba vedu anogara kwamavheni because ndiwo wagwa ukakunda. Karamba zano ravakuru. Iwe hauvhunduke here kuti mudhara wako unoshiya taiti una Mwari. Hani patinofuga matinoti baba vedu vari kudenga. Iye kana anga ari padhuze akawochiti baba anoti we. Paanozowawo kuti vari kudenga iyewo relax osa ndiye mudhara ari kudenga. Paukati baba vokudenga ita attention. Vepanyika ita attention. Ndoda fees vokudenga kuti aizvo zvogoneka mwane mudhara wapasi. Vokudenga vo relax vepanyika vota take off. Baba vako ndi baba vako. Kawa tumwe tuchitaurisa tumambaseti kwe mama musauya kuvisit makandinyadzisa because mune mascars mune face yenyu you are too old. Ukavona mai vako vaita nyama dzarembera is because vakakutakura iwe. Ukavati vhurai dumbu vachakutaridza mastitch avakadhedhewa vapika kuti kana ndafa as long charity abuda. Iye zvino vangadai vakadzokera kumucha kwavo kudhara but chavakagarira ndiwe. Kamurogwe egoka vari kuitwa namudhara wako vangadai vakadzokera kare chakavagarisa pasi ndiwe but you are the same person ari kuvadonhedza musodzi. Because nema rights. Because nema friends kaiwe. Hauchatsiuriki pamba iwe unopinda nguva dzaunoda. And you complain too much. Vakarekedza ndichekera birthday present. Ezvinezvi mafriends angu unogara kumba kwamafriends. Unoramba matemba chicha unoramba matemba. Tigire matemba wakanyarara kumba kwenyu. You complain too much. Chinokera baba vako gate na 12 uchibva kumavusu party wakapfeka pamushoti. Hembe dzako dzawakapfeka mudhara wako anodzifara nadzo here. Ende vadhara vanotanga vachikutsiura. Vokurega. Kukurega ikoko sakunza kupusa. Pane muna matori kuitwa kudenga. Kutonyora padoor knock before you end pamba pani. Munzi muri kutobhayiza kamaisa. Muri kutobholonja munzi mungangopinde murumu mangu. Murumu mani? Chicha wakabuya nacho kubva zvawaenda kundoura. Zvakabata uchichinjenzwa nevarume wakabuya nei? And to make matters worse, zvigwere zvauri kutsvaka is the same person achada carry that burden and don't even care. Vanhu vese vachakuramba zvimabhesi zvenyu ende uchavona paunonorohwa ndopanyonota una kuchipa. Kana marorwa akauti kwai mazano tiri kurohwa. Ani muri kunyengera zvinhu atitengwe nakamana kadai, atidi wakamana kadai, atidi wakamana. Kana warohwa inenge yava ndava kurohwa kuti tava kurohwa. Ende vamwe vanyu mucharohwa nenhubu so that you pay your mother's tears.
handiri kuvachemedza because nemabhesti hauchatsiuriki, hausuki ndiro. Musikana musvini wakaita sewe unobika mupodza. Ende wakutomirisana namai vako kubatira muchiuno sekapu yechanana. Mama musada ndijairira, munofanirwa kundirespecta. Kurespecta iwewo manje because wabakwa mazamu nerovha. Wakunatsenga wakaenzana, hauna kuenzana naye muchembere iyoya. Chikoro akaramba sokuvhura pabreak ECDA, but une dzimwe chapter dzaakapinda nadzo dzausingaziviwi. Siwo unoramba kuteerera zano ramai vako. Kwauna utori nemabereki vanohla Mwari, tenda Mwari nekuda kwaizvozvo. Musi wauchazvihwisisa, idhei richapinda mota yenyaradzo ichiindiketa pamba pekwenyu. Mai varimo mukati wavavuraya neBP iwe. Iye zvino vakatanga vachimwa veshugaka. BP ikati tawi yavo, kenza ikati tiri kutomira kutopindawo ipapo because une behavior yako yekuchikoro, unoita mamonaki maviri rekumba nerekuchikoro, uchishama pachikoro. It's my body, you will pay for it. Hauna kungozvagwa kai, hauna kuwa. Kagara mudumbure wamwe maiwe. Make her happy. Make that old man happy. Akasmaila mudhara uya uyo nesainzi inodzipasa. Ivo vaya mudhara yeuya asingazivi kana alphabet. Akakubless, you be blessed indeed. Akatsamwa. Zvinona affecta bepa kuzimzeki. Mudhara akaridza tsamwa pamusoro pako mfana because wavane ndebvu dzinokamiwa nekamu kudai. Unozvibhadhara. And akaridza tsamwa even ari kusmall house. Anokukesa iwe uri mu 10 days of prayer and fasting. What's his father? Wazvizivi wakapiwa simba rokukublessa nokukutuka. Akada kutuka unotukika. Wani kuna matirasu wana zvakawanda zvisipo zviri kuchikoro. Pastor, namatire mwana wangu. Chi? Ndawa. Nokufonekwa. Handachingamutumiri. Ndotumira zvese. Pandakafonekwa nchiwachi wakapinza munhu rume pawindow. You are ashamed to your parents. Ezvino vandoti akauya kuno maybe zvingaita nani. Ende vamwe venyu mune zvivindi. Patinovya kuoparidza kuchechi kwenyu. Tinotoerara murume yemukomana. Pane muna matimwe atoita imo masi ndo maunoitira upombwe. Une chivindi. Mbedha unoitira upombwe nemurume womunhu chibayiblessa. It's like my blesser, my blesser. Iwoyo mbedha unoitira upombwe. Patinovya ndo patinovya tichiimba tenzi muchanzwa ndoimba mangwanani. Misodzi yacho unoibhadhara mufana. Kozi kuramba kuteerera mai vako. Yarizari padhuze newe, svinura. Vafana tambai nezvimwe kwete madhara aya. Kana wabva namai vako dzikama ute order. Hautumiki. Ndizvimwe zvacho nani vari kushandira imi futi. Ivo vatuza kuti akutofa. Chizama kuvakisa mastendi kunana 22 kuya kunana 21 kuitira iwe ndo panongo chiramwa matemba kwa ndizvi matemba anondinhuhira une nhumbu. Hai kabeja ndiridi. Akambozviita mufana Absalom. Indanozvitiraya mufana Absalom akambozvitiraya zvakuda kuita. Haina kupera musha. Ani maiziva nyaya yacho. Tiyakatanga sei? Amnon wachivanzvadzi yake Tama. Ndobva zvakaitika ndobva abata naye amurepa. Chipedza kumurepa zvino dzakamuvenga. Sterek. Baya Tamari ndobva abuda mupamuya achichema achiungudza. Kozi Tamari naAbsalom vaibva mudumbu rimwe. Ndobva abuda achiungudza achichema. Absalom ndokubvunza chii chaitika nahanzvadzi yangu. Ndiye Amnoni. Ndimukoma wako, don't worry. Chinyarara ndobva amutora akamisa kumba kwake. Kunonzi Absalom wakagara nenyaya iyoyo 2 years ichingoboila mari. Amnon kurepa hanzvadzi yangu uchaibhadhara. Dei yanga iri movie yanzi 2 years later. Yava nguva yekuningirwa makwai hulu. Chigerwa makwai chigerwa chibviswa hulu. Kwai ndobva Absalom chati mudhara ndine kamutambo kangu kake kuveura makwai. Ndokumbira kuti muti akampani kuenda kukamutamba. Kwai mudhara akati inini I don't think kuti ndingada kuvapo. Kai wandie mani mudhara. Kanzi aiwa no aiwa. Zvikanzi munonditendera kuti ndine naAmnon. Konda kuindireni naye kai ndangoenda naye mukoma wangu.
Zvana kuziva kuti mufana Absalom waiva nenyaya yaiboila. Ndobva nzi it's okay munogona kuinda. Vana vamambo ndobva vainda mutambo kuya. Absalom ndobva chavudza vafana vacho. Varanda vacho zvikanzi mukangovona Amunoni amwa waini aita senge adhakwa. Bayai zvife. Mapati enyaya. Mapati enyaya. Iwe Amunoni chivindi chaunacho ndechekuinda kupati ya Absalom. Iwe une nyaya iri pendingo. Undibvunzirewo zveAmunoni agere pedo kuti chivindi chako kuinda kupati ya Absalom ndechei? Uri strong chicha uri strong. Pinda mumba memukomana unozati anogara ari 1. Kundogara pakona yemubhedha. Pakevi pane nyaya dzako, bvunzai vanodhiraivha. Kevi yagara ine nyaya dzayo. Mapati enyaya. Hakuna pati yakapera mushe. Ndanoverenga nyaya yaHerodhi. Pane umwe akakumbira musoro waJohn. After afarisa atamba zvinogara zvakadaro. Ende mavonero angu kamutambiro kekamusikana kaya kaNazari kakane hunyanzvi. Haana kutambisa umambo hweBhabhiloni. Kana umambo hweMedo Persia. Kana umambo hweRoma. Kana madivided kingdom. Pa umambo hweGirisi ndopa ukaochi mukadzi atamba pane pari kutaugwa. Kusvika Herodhi dzavhiringika zvikanzi musikana unotamba uyu todii ngaataura kuti unodei kwaindoda musoro waJohn mundiro. Akagugwa John kudai. Mapati enyaya. Mavuzu party. All night sex, vamwachita all night prayer. Inda kuna Belshaza uchakuza kuti party haiperi mushe. Because vanoironga ndi vanoironga chako kudamwa nungarudo iwe. Nemaka vasingakuinvite kuchechi achikudana kumapati. Taridza dziri padhuze noti sasungaira nhema. Hapana munhu anoda kusungaira nhema kuti asingawinda. Kashama uchishamira nyika. Chikotamiswa nevarume vevanhu to make matters worse. Nyango kambazi rechirungu is bless. Murume wemunhu ende dai waiziva prayer iri kuitwa nemukadzi wake uchafira mahara. Ndemai vako vanogara vachikutsiura siyana nemashamwari ako. Ah mama, is there anything bad about them? It's like vanongouyawo wauna chirungu chinogona kukunda nyaya iyi. Vanhu vachiuraya Amunoni. Tiza ndobva inopuwa ripoti ku David paakanzwa nezvenyaya yaTamara hana zvakataura. Wangotsamwa akanyarara kuti action. Izvo hana kuzati Absalom chatoitsamwira nyaya iyo. Kwa Absalom ndobva atiza aenda Geshuri. Kwasekuru ndobva anogara ikoko. Makore apfuura. Kwai David akasuwa kuona Absalom. Ndobva zvakaitika. Joab ndobva injiniya nyaya dzacho. Absalom ndobva abuya adzoka. But paakabuya akanzi wabuya yes but hautendegwi kuona mudhara wako. Ndobva agara makore futi asingaoni baba. Ndobva aenda kuna Joab zvikanzi kusaka ndakabvira Geshuri kana ndisingachakwanisi kuonana namudhara wangu. Inda Joab unotaura namudhara ndoda kuonana nemwi ndakabvireiko. Baya akaenda 3 times. Joab richingoignore. Kusvikira Joab ratozoona doti pakaipa. Absalom ndobva ati hazvinetsi. Ndobva atuma varanda vake. Joab wanga ane munda weBhali wanga waibva. Ndobva ati ndai munopisa munda wake. Ndikangopisa munda wake chete uchaatenda nyaya yangu. Ndobva munda wacho. Joab akaona kuti nyaya haina kuchipa. Kwakuinda kuna mambo. Mukomana anoda kukuonai. Ndobva aenda Absalom. Vanhu vagana namudhara vachiita yavanoita. Dzagara. Rimwe zuva kunonzi neBhaibheri chakangobuda Absalom. Chava nenyaya yacho. Kanogara pagedhi. Vanhu vachiuya nemhosva dzavo dzaitaugwa dzedzi pamagedhi ka. Vachiuya nemhosva dzavo vachitaura icho chakagara pasuo regedhi. Chatopandukira mudhara. Zvikanzi muri kuindepi? Toda kuona mambo. Mune nyaya ndakatorogwa munda chichi. Ka mambo ndo amusina. Mambo ndo amusina. Kune vamwe vatobvako vavatoenda vachitochemera nyaya yeminda vakatodzoka vatova nemhosva futiko. Amene nyinda yenyu ina kunde ndisikukurambidzai but I'm just a caring guy, you know. Yeah, chakapfeka mapushi, maguchi, neshoti. Apa chava chakanaka ka. Yeah, Absalom was very beautiful. Kutopfura umwe asikana pana.
vhudzi romusoro wake undoiverenga rinonzi izvo rairema 2.5 kgs kana ragegwa ragegwa 1 kupera kwegore. But ari beautiful kudero akapandukira bambo. Beautiful but a rebel. Tumaeleboni twanyutu. Tumwe tacho takakeswana na baba. Kamfana kauri kumanyana kwaka. Kari kurira pakembi but kumba is a rebel. Absalom waita akasvika pakembi vanoti wow. You know, I just like the physique. Zvivakomana zvenyu izvi. Ndikuda mukomana anogona kubrega, you know. Achifamba iwe. Zvokupa ichi izvozvo. Tumwe takanaka but kumba uko vanototi uyu ngaroorwe ainde. Ende musi wemuchato kune tumwe tunziyo tunongoimba tonatsoona kuti vanhu vari kuti atombofugwa nemhepo wainda Martha. Vanatete vane zvimwe zvinziyo zvanokomboza seri kwetendeka. Watorashura. Iwahu, because uri kusundwa nekala. Pane pauchatonzi nevekumhuri. Waita watorashura ratata katuka. Kuna unogara nechituko akakunda. Watorashura. Iwo chiti no, my heart melted. Pandika kuona pepe uchipinda pepe, my heart just melted. I just feel like, wow. Kuzaziva kuti wapinza muzukuru waSatani mumusha akatukwa namai vake. Akatukwa namudhara nemhaka yemusikanzwa yekuda varume. Ndobva chagara pagedhi. Kwai aiti munhu akauya achitaura nyaya, chaisympathize naye. Don't worry. Chomuhaga, chomukweshera musana. Munozviziva zvihagi zvazvo munopuwa wasikana che uchikweshekwa musana. Chitazinga munhu ari kuchema newe. Don't worry, things will be okay. The only challenge we have is because you don't have a king. Mukangondipinza chete apa ndokuitira zvirina. Tima better offers. Pai Absalom wakaba moyo yevaIsraeri vose. 4 years chichita izvozvo chiri pagedhi. Mudhara David asingazvizivi. Pai ndobva aenda rimwe day ndobva ari kuna mudhara. Ndine request yangu. Pandakabva kuGeshuriko, ndine mhiko yandakasiya ndaita. Kuti Mwari mukanditendera kusvika kuJerusarema ndikandoona baba wangu, ndichazodzoka ndoita a sacrifice. Ndichiendere ndimbododzokera. Zvikanzi naDavid, it's okay, inda. David waingomurega ka. Anga asinga kutsiugwa mufana yewe. Iye naAdonija mufana wake vasina kutsiugwa. Vaya nekamwe kahunu soke vanhu vasingatsiugwi. Chingoregwa. Ende zvakatanga uchiri mudiki iwe. Chiti ukatora remote inochibonesa vanhu makatuni. Chimurege J10. Vana vanotsiugwa chisani, don't do that. Sani, munhu ngaakarapiwe neshamu. Sani, don't do that, okay? Yeah, you know, mune misodzi vabereki vazhinji vane misodzi pamatama because vakakurega muri maadventure. Chichispina paleda sofa, chichijamba, chikambowa neTV ikatsemuka ukatenga imwe wakaregwa. Natsoona ndi baba vamangwana iva. Zvana zvati baba pa zvezvi ndi nhamo chai. Kwaina Absalom achiudza vaIsraeri akati mukangowandaridza hwamanda chete. Vanhu vose ngavadanzire kuti Absalom is a king. Baba vari vapenyu. Vaindobva changokuza. Absalom is a king. Israeri wese. Kwai vakazviita vasingazivi kuti mufana ari kupandukira baba. Vanhu vose vakati ahoi. Ngavapinde ake mukomana vachikuza. Ahoi. Oyo. Vachisimbisa. Kusimbisa munhu akapandukira vabereki. Vai David ndobva rasvika shoko zvikanzi David uri pano. Mufana waenda nechimutu. Maprovinces wose ari kuti ngaapinde. Uri pano. Vai David paakangonzwa izvozvo chipatapata kutiza. Ende ukazonoverenga zvakanaka inoti David paakatiza akatiza asina shangu. Akafuga musoro nomucheka akainda achichema achitiza mwana wake. Maiva kuva nenguva dzavanofamba netsoka kudai. Vachiitira iwe uri kuchikoro iwe. Ndiyo nochiti manudhus amakatenga ndandisingadi type iyoyo. Vanotombori vapenyu. Pauchasara mavoko astep mother ndo pachona kuti muchembero yanga ari nani aripo. Mudhara wako gepu rake rikavhugwa hakuna munhu unorivhara yangwa nemaweakness yake.
Unozati mfana Absalom waiva nenyaya inobatika yekuti mukamutsanangurira akati tsanangurai mirai nditsanangure nyaya kama itoti uri right. Boza aikona kudza kuti aiwashi inini mudhara ndiri kupandukira ndine ma previous naye ka. Hanzvadzi yangu ikarepewa akaramba akanyarara sebhutsu. Muri ndinyararei. Aiva nezvikonzero zvinobatika zvokupandukira baba vake. Iwe unazvo zvikonzero zvinobatika iwe. But une one thing chinofangwa kudzora, he is my father. Nonetsa kuti amen. Pasa muri kuti chiko mai vangu vakarohwa ezvinezvi havana mazina epafront. Saka muri kuti chii mai vako ndo vakaita iyoyo choice yavo iyoyo. Vakarohwa nechoice yavo. Ivo ndo vakabvuma hauchaipindi iyo haina zera newe iyoyo. Kana uri mumwe munhu ungatodzidza zvidzidzo tikunze hakubudiwi. Zviri nani kutogwa nero muchechi rinoimba bhesi richikanganisa asi ririmo. Zvinhu zviri kuindisa mai vako prayer band ndo zvari kuita futi. Andobva atiza achifamba netsoka. Maimbozviziva kuti mamwe masacrifice anoitwa nana mai havatauri. Vakatanga kukuudza nhoroondo yekuzvagwa kwako iwe hauiti musika wayo unoita iwe. Ende pavanodonhedza misodzi vachichema vachidana zita rako misodzi iyo iri kunodonha pamberi pechigaro chaMwari straight. Ende pane kapu yeupenzi paichazara Mwari pavachati enough is enough for you Cynthia. Because you think you are clever. Ende unotori netimu rako nokusimbisa mudhara wako unobholoncha mudhara asi ane zita rako anangana skiri. Mudhara wako hana zvakaita. Chinhu chaakatoita kutomitisa mai vako ndozvakatogona izvozvo. Pamudhara wako hana zvakaita anangana kubhadhara fees. Ndizvo. But chaakatogona kumitisa handie zvinhu zvavana vari kuona nazvo kunyenga iwe. Because mudhara wako wakamitisa. Ndozvakatogona izvozvo kuunza iwe. Tendeka dziri padhuze newe titi newe pano. Unoza ukabvunza mudhara wako nyaya dzakaita kuti asiyane namai vako unogona kutozoshamisika. Kana ukabvunza mai vako nyaya dzakaita kuti vatozosiyana mudhara wako unogona kutozoshamisika. Une dzimwe nyaya dzekuti mufanirwa kungosiyana nadzo ngobvuma kuti uri mwana ndozviri kwedu. You cannot go against them and win. Even mai vako vachichema newe musikana mukuru achibaba wako stupid wazviwa iwe utogutsira kuti stupid ko vavo vanotukwa nani. Chibetsera kutukwa baba vako ngoti asi ndo baba vangu. Spain fuba ndo zviripo. Kuvakakuudza kuti mai vako vaindinyi mabonde uchati kudi. Chati kudi. Taurisa dedi vangu is stupid. Vabva kuSmall House na tu vakati magi mukabike wakafara ndo pane blessing yacho ipa. Tobedzekwa nevhangeri kuti zvikuitire nani. Zvima-attitude zvaundotiitira izvi. Tikatoitsanangura nyaya kuti tinotokuhwisisa Absalom kuti aiwa mudhara une nyaya dzasina kurizolva dzekumba. But is your father. Ni mudhara wangu anomwa. Every time pandosvika kumba. Dzinondibata dzondihaga dzotanga kundikisa dzichinhowa doro ndobva ndoti hallelujah. He is my father. Ndezvaigona ndichuze mudhara ndaigona ndakachuza. But hatichuzi vana baba. Hatichuzi vana mai. Ndo mai vako ivo vakakusiya muchichengetwa namai nini muchibakwa rafu muchirohwa. Iye zvino takagadzira ginda goria risingavhunduki kufamba neshoka. Mai nini ngavavongwe. Inini vaitibata rafu. Iye zvino zvanduri gafa pauri papo nyangwe kombi unodaidzira ikazara uri musikana. Ndizvozvo izvozvo. Face it. Udari nusika uchiramba uchingotsanangura kwai ndiri nherera inonyenga. Kwai ndiri nherera mukomana mukuru nendebvu shwa nebhezi kwai ndiri nherera ndakasiwa navabereki bhebhi uchindiona ndakadai usada kugwa murombo. Zvakaitika mudhara une era dzake. I will learn from his mistakes. Muchembero une maerasi ake akaita kuti asiyane namudhara but ndimai vangu. Wazviziva kuti haurorekiwo nyaya dzako dzisingazikamwa mwana baba wako. Unorora katu. Ndinaye bhuru wangu ndakagara naye zvina basa nongosanga norora kwasekuru. Zvina basa. Achipedza kuroora mudhara ndobva afona kaenda kuti maroora mwana wangu. Ndauti muzvizive kuti ndandisipo hauna chawaroora. Nazvino hana mukadzi. Mudhara aita kuti babangu vakandisiya tiri madiki vakati dhamba uchiseva musodzi nekonati ichi ndizvozvo but is your father. Pamwe pachona hwahuri vuhwanana hwakavasunda. Vakaramba nhumbu yakoyo. Is your father variko ikoko. Tozvikumbira kuna Mwari kuti akupe simba kuti Mwari kandozati havaregerereki but he is my father. She is my mom. Ndobva atiza David netimu. Kaenda sango. Chitiza mwana wake. Dauda kunamata. Dauda machando achigadzirira kuya.
Kwai David ndobva anzwa shoko raiti Absalom wajoinwa naAitoferi. Vaverengi veBhaibheri ndachiti vachati amen. Muchindi ainzi Aitoferi anga asina kumira zvakanaka. Zvinonzi advice yaAitoferi akanga ari advisor waDavid. Hanzi waiti ukabudzwa advice naAitoferi yaita senge yabva mumuromo maMwari. David paakangonzwa kuti mufana watorana naAitoferi akati pangu pandiperera. Une munamato wakaita David ari musango. Akati Jehovha doitai henyu kuti zano raAitoferi risabudirira. That prayer was short but enough. Zamudhara wako akataura mashoko mashoma iwe yangu ukataura zvakawanda uchiti Mwari makasika denga nenyika uchidi uri muprayer iye ari ane blessing yake yanongotaura tu choti. Oti Ebenezer ngaatukike. Undi challenge pamba pangu. Vakaridzadzamwa kuti ngamai vako iwe unonyepa sainzi unodzinyora ka 20 ka 20. Kuzama kumbomvura, ukuzama kumwa vana Sting nana Dragon. Izvo nyaya iri kumuchembera akatsamwako ane hasha newe. When was your last time to tell your mother that you love her? Basa kumudza marombe asina kana chinhu asingarovora anochema pakuroora. Ndivati ndichikufunga. When was your last time kuisa date vako pa profile picture? Nozvinetsere nekuisa vafundisi. No motivational speaker. Vese vanhu vane mbiru nda kuvaisa komudhara wako. Komai vako. Kuisa chibage. Hauna kuberekwa here iwe. Makaguma rini mboitirwa mama pipuka uka birthday surprise so kumbovashoka so. Mudhara akavarega mutengera bhutsu kuti mudhara ndakaona attachment kanobhadhara yedzo bhutsu hallelujah. Mune dzimwe mwezi yara makadonha risina unogona kubhadhara. I'm here as a son. You are my father. You have your own weakness but you are my father. So tine maera edu but Mwari ambotirasa. Anongoti vana vangu kamadzoka uya. Waindobva David ati hazvinetsi. Ushai. Wotodzokera kuJerusarema. Wotondovhiringidza zano raAitoferi because rikabudira takuvara. Andobva Ushai adzokera. David ndobva asara asina bhutsu. Kurarisa baba vasina bhutsu. Sungisa vabereki kuvata mudhara wako ari kugara nchauya because iwe mune marights because haudi kutsiukwa iwe. Mudhara wako akuvata akagara achirumwa nebutunga usiku hwose because you are complaining too much. Pikisa mudhara wako jere. Nouchikuziwa fight for your rights, fight for your rights. But mudhara wako akagara muchitoksi unoibhadhara chete. You pay for it. Mugume ari patizo unovata sei iwe nenyaya namudhara. Haungavati sitakuda kutonamata. Waindobva Absalom chasara chikadana vakuru vose vekwaIsraeri. Kwaindobva chabvunza Aitoferi zvikanzi naAitoferi chitipa advice zvapadai todi. Ushai aripo adzoka. Zvikanzi naAitoferi right. Advice number 1 yandakukupa mfana. David paakabuda achitiza akasiya vakadzi vake. Havana kuinda naye. Kwai advice number 1 yandakukupa mfana. Tora vakadzi vababa vako. Uinde navo pamusoro apo. Pokuti vaIsraeri vose vanovona. Ugovata navo Israeri akatarisa. Mfana akati takudzifambira nyaya dzako. Kwakutora vakadzi vababa vake kwava kundowaridza tende pamusoro paivonika paplatform pakaita sepanapa. Kwava kutanga kuvaranga one by one. Achivata navo vakadzi vababa. Israeri akatarisa achitora mapicture kudai. Jerusalem Metro ichirekodha mavideo emufana apandukira mudhara. Yokuti hachavhunduki nemubedroom yamudhara. Ndoma unoitira vupombo kemubedroom yababa vako iwe. Kuvata nomurume womunhu mumba mababa vako kumaprayers avanoita usipo unovaziva iwe. Vachipedza zvikanzi yafai. Advice number 2. Ndipe varume. Ndinopedzerana nomudhara wako izvezvi achakaneta. Izvezvi. Kwai zvikanzi ndisati ndakupa varume vokundogwana mudhara. Rega timbova kuti Ushai anoti kudii. Prayer yakaitwa naDavid yakupinduka. Ushai ndobva dzasvika. Zvikanzi naiva Ushai munoti kudii neadvice yatapiwa navaAitoferi yokuti mudhara andorohwa izvezvi. Zvikanzi advice yaAitoferi panguva dzino haina kunaka. Chava kumurova nestrategy.
because iwe unyatsoziva kuti mudhara wako is a warrior. Zvaizvezvi akatsamwa seberi ratoregwa mwana. Unyatsoziva kuti mudhara wako kubva pabuduku hwake yaiva mhare wakadonedza Goliath. Iwe ngori mu2K usina kana mhasuru. Muna nezvigumwe zvajara ngotaipa zvichikumbira mabhandles kwai mama nditedhe ivo. Muna nevasikana 10 unoda kutedha kuti ataure namajoki ake. Chakapfeka mapush Absalom todi. Zvikanzi mudhara wako haungamborwi nayo kamukunda. Panguva yakadai so I don't think kuti advice yaAhitoferi inoshanda. Kwa saka matodi zvikanzi I think inoda kuti nhasi timbozvitorera time to prepare tozoenda mangwana tonorwa navo mangwana. Kwa achipedza kudero ai Absalom chikati ya. I advice inoshanda. Prayer David yaansiwa. Against him. Waindobva atotuma vakomana vaya. Kwaimhanya munoudza David kuti usatombovata. Kurumidza kuyambuka rukova mufana ari kutouya achipe. Kwai David paakabudzwa shoko iro wakachema achiungudza achikwidza goma. Mangwana mufana ari kutouya. Anzi ari mugomo David. Mufana uya unonzi Shimei ndobva asvika. Wokurudzi kwaBenjamin. Akatanga kukanda mavhu mudenga. Yacho! Takazviona uchipandukira imba yaSauro. Nhasi zvakuwana wapandukirwa nomwana. Yacho achikanda matombo mudenga, achikanda dust. Zvakuwana mavoko ako akazara ropa achitukwa naShimei kusvikira Abhishai chaita hasha zvikanzi dai mambo. Munoregere kuimba yakadai so ichikupopotera. Regai nditi ndindoipedza manu kana David dzikama muvana. Kana ndichikwanisa kupandukirwa newe ropa rangu kouyu. Murege pamwe atumwa naJehovha. Une dzimwe nguva dzaunotukisa mai vako iwe. Mai vako ndi superintendent wepamusha ende pavanosumuka vati isu tinofara madzimai ajoka kuti unofara chimwe nariri joki. Pane dzimwe mhari dzisingachaparidzi une mudhara wako because of your behavior. Baba vako havatauri nyaya yemadrugs because iwewo wacho unotomaita pamba penyu pabhesi iwe. Pana Shimei vari kudanzira kana chisavadha chacho chidai hatipindi mwana wake unochinjanisa varume ndokusaka vane language yekuti kwai une kadora. Kwakawanepi kalanguage kako? Wakaiwanepi language iyo yakavora kudaro? Kuchinjanisa varume zvokuziva kuti ningi wakadai. Ende mai vako vakanyarara kuti zi vakangodangwisa comment. Nako tine urombo hatidi kuti tiwane macomments evanhu vakaremerwa vone nyaya dzacho nani saka tichatora this side. Mudhara wako hachatauri mubhodhi because of you. Tikana muchiti vana vavaeredha vanofangwa kudai. Kowe uyu zvaanomwa doro wana achitoimbisa mucheche. Ende unobvunza senge kuregwa. Kugwa tsitsi. Kwavona mudhara wako angonyarara pamusoro poupenyu hwako asingachakutsiuri. You are heading towards disaster. Iripo here vanhu vaMwari. Ya, ava mangwana. Kwai zvikanzi hazvinetsi. Pai chakaita kuti Absalom asagamuchira advice yaAhitoferi. It's because Mwari vakatopindira panyaya yacho nani kutira kuti vaise Absalom panjodzi. But kana tikada kuiongorora yevafana vanoongorora zvino kuti but mufana anga ari right mudhara anga akatadza kusovha nyaya dzeumba waigosovha sei idzi but ndi baba vako Absalom. Ripo here vanhu vaMwari. Ya. Hondo ndobva yachiridza. ChiAhitoferi chaya chemaadvise. Munoziva kuti varipo vana Ahitoferi panapa? Mbotadza ari padhuze noti Ahitoferi uri sei? Advice yacho nanocha kuti unoti uyu ndiAhitoferi. Iwo asati akuudza kuti kwai baiwa Jadheo. Ya. Ahitoferi akakuudza kuti ita zveJadheo. Timungoita hapana zvinoitika. Ya. Ya. Pozi mudhara wako hazivi mbanje dzakadzvagwa kuseri kuya kumabhanana kuya. Ani makadzidziswa kuconnecta kubhengera mudhara because nhamba dzavo munadzo makadzilinganisa neiko cash. Mudhara anongokwenya musoro mari yangu iri kushota izvo ndori kudya wakapiwa plan naAhitoferi akaita IT. But ndikubudza Ahitoferi haurambi uchiadvise uchiwina. Nhoroondo yake inoti paakangohwa kuti advice yangu yaramba kugamuchigwa naAbsalom kwai ndobva chaenda chikanozvisungirira. Kazati David achingodzoka chat. I'm a dead man. Uchafa nekuadvise zvimuvono mivono. Izvo zvimabhesi zvako zvichafira mahara. Chibetsera kusapota munhu anopandukira namai vako. Kwai mama vako vakazungaira. Pane kamwe kakungosara kwavakaita. Mudhara wako ane kamwe kakungopusa. Nekupusa iko kuya une zodzo yaMwari ipo paya.
dzakagara hadzo dzisina kana zvadzinoziva, hadzizivi kana kuconnecta hotspota nekutenga madhata, hadzizivikana, but dzine blessing yekuti unoshanda kunokwirira. Mudhara wako akabata visa yako muruoko so. Nekuzungaira kwake nekusagera ndebvu nokunwa muromo ndiye mudhara nenyasha iwe. Iye. Kwaye Absalomu ndobva aronga timu tinamate. Akati vakomana tava kutoenda kundorwa. Vaimubvunza vaiti uruda kugwa nani nababa. David netimu yake vari kusango. Pane wani andoda kuti tiverenge mani. Tigona mata. David ari netimu yake kusango. Inda pana chapter 18. 2 Samuel chapter 18 verse 8. Tive nengo yakunamata. Kwaye vari kusango. Absalomu uku netimu yekwa Israel. David uku nemamighty men. Timu ra David moriziva here. Bvunza munhu ari padzi kuti iwe Joab unomuziva here. Fesi ya Joab yaita seshumba. Vana Abishai munovaziva here. Vana Benaya akarwa neshumba mugomba ari wani nguva yechando akaikura. Ndiye ari kuda kunochallenge nezvimfana zvimutukei zvakapfeka mazidhiripi zviri kubhamba asina kana mbogwa nevamwe kuchikweshe. Ndiye ari kuda kunochallenge Joab. Murume anoziva kunangisa pfumo pa5th rib. Iyo chakaisa ma-earphone chiri kubhamba chiri kuconnecta bluetooth chida. Against Joab. Vana Asael. Varume vaiti kana vomanya pamusoro pamakomo vaita semharapara. Ndo vari kuda kunorwa nemufana. Titoda muchallenge. Mudhara wako nemwe backup isina kuchipa shamwari from heaven. Ya. Kudenga. Panyika vanto kudenga kunotonzi kuna baba vamwari kunyika ikoko vanogona kudzifambira nyaya dzacho. Musanyanya kuzvinetsa stereki. Dzinenge dzanetsa ikoko ndo dzavanounza kudu. Iwo ndo vanochallenge. Wakaminura pamba pavo. Chikotamo chisiya zvidya panze. Dzongotarisa zimudhara dzako dzotsikitsira so. Chichemera matrauzi. Is there any problem? Pa Hope Channel aripo, Hope Channel kudenga. Vangaiparidza dressing mai vako nemapfekero unoita iwe. Is there any problem, pastor? Is there is there any problem? There is a problem. Why ndobva David aronga timu yake. Akati takutondogwa. Enough is enough. Amuna kuzviwa. Enough is enough. Tirambi tomutiza mfana. Andobva aironga mabattalion ya Joab. Ana Abishai. Chitevera. Kwai ndobva amira pasuo. Absalomu une yake uku. David une yake. Pane shoko 1 raidanzigwa na David vakomana vachibuda. Zvikanzi pazvinhu zvose vakomana nyangwe hondo yachiridza sei. Nzira ya Absalomu nyasha. Mweya wokubereka. Mweya wokubereka unovasunda vana mai kuita zvinhu kuma extremes. Mwana wangu weoperation. Nyangwe akasungwa akagara muchitoksi. She is still my daughter. He is my son. Kwa musamuvuraya. Poza akafanya dzakadai so. Aponeseki. Chidanzira kuti vakomana spare the young man. Spare the young man. Spare the young man Absalom. Ndobva vabuda. Ndobva hondo yandosvika pa kuti yatsviriridza. Absalom netimu rake uko. David akanzi Sara iwo nonyanya kuwatsitsi stereki. Apa pachadi tsitsi nenyasha. Baba kuda head on man to man. Ndobva yatsviriridza hondo. Verenga muzukuru wanga wasvika here. Ya. Nokuti kurwa kwakapararira panyika yose. Ya. Dondo rikaparadza vanhu vazhinji. Ya. Kukunda vakaparadza muno. Hapanawa. Hondo yakatsviriridza zvakadaro. Zvokusvika pakuti hondo yaDavid yakaburaya vanhu vashoma kupfuura vakaburawa nenature. David unogwigwa nenature. Unogwa nemunhu anogwigwa nenature iwe. Davi rangokwauka rorova mumusoro wotsemuka. Shizha raingopinda muromo memwe musoja rovhara mweya.
bundo raingopinga munhu wotowa, vanhu vairohwa namatanda namashizha. Why? There is a mfana ari kugwa namudhara. Haupabudi. Nature ichapedzerana newe. Ukabona vhangeri rakukonewa nature ikukuti. Musi wamunenge muchibva kupati makadha kwamakawa, poto raitsikwa nevamwe vachipfuura richanangana newe, haupabudi. Head on muchifira passport nemhaka yei misodzi yamai vako yazara kapu. Nokwana mudhara yo. Bana mudhara yo, pozi notaura chirungu. I know what daddy. Problem yotika mutaura neni. Munodwa kuti mune hasha. Unondipfabe panyaya kadai. Yokuti wamitisa vasikana 5 ndopfaba. Ndeupi mugwero unotaura doctor ndeoparate iso. Mukandeoparata saizvo zvandipori. Iwe! Kwai munodwa kundicheka muchidai. Kana totodhila newe nyangwe mpama. Ukabona takukonewa savanhu savabereki, nature ichakugadzirisa. Kwai ondekachiridza. Kwai uyu unogwana vabereki uyu. Tumire matanda nemazura ikoko. Amene kuda zvakaitika kuEgypt ndo zvaitika. Mazuru achimhara munhu mumusorowa. Nature. Pabudi. Kwai yatsviridza, hondo yatsviridza. Absalom amuna kuti pakupisa apa. Kwai wanga akagara pamiwo. Ndobva abuda akadaiso. Paakabuda achimhanya anzi muranda waDavid wetimu rekwaJoab, angari muranda waJoab. Ndobva amubona achimhanya achinda akadai. Paakabuda Absalom haana kuziva kuti haafanirwi kupabuda pahondo iyi. Kapu yeupenzi yanga yazara. Akagara pamiwo. Ndobva rabudziwa neari kumusoro kudenga kuti mufana akagara pamusoro pako inhubu inogwana bamba. Une zvikonzero zvinobatika zvokupandukira baba, but isusu tine authority yatakaisa munharaunda. Because mufana uyu akahwina, authority yatakaisa munharaunda yarerutswa, shoko redu rava renhema. Saka iwe bhiza terera. Paunondosvika pamuti womuoko uri papapo, jamba. Ndobva mudhara ataura neDavi. Zvikanzi iwe Davi terera. Kune mufana ari kubva uko akagara pamusoro pebhiza. Paanosvika pauri, dzika. Yezera richinosvika ndobva rati zvataugwa namudhara ndo zvandoita, nhubu inofanirwa kudzifambira. Ndobva rajamba. Davi rikati aiwazve tomboti dzikei mbichana. Vhesi inoti Absalomu wakandopaikira nomusoro uyo une vhudzi rairumbidzwa navakadzi. Chafira beauty iyoyo. Chafira zvima 6 pack izvozvo. Ndopachatanga kundobaya nebhamba regonyeti pahead on muchibva kupati. Iroro vhudzi iro rinoita kuti utadze kugarisika, umiridzane namai vako uchiita mamudzi kuita 6 days usingataugwi newe pamba pavo, uchabhadhara namalipsi iwayo mufana. Abhadhara. Nemhaka uchiapply kufamba nemacrash. Nezvinhu zvinogadziriswa izvi. Ndara wako ambonyanya kushata zvakadiko. Ndiana mbona. Sitaura nechirungu offer my dirty body. Akaremberera pamutipo paya. Nature inokugadzirisa. Haugoni kuramba kukunda. Kwai ndobva vafana vamanya. Kaudza Joab. Tambona mukomana akaremberera mutu. Vhudzi rake roria. Kamareke kumubura kai pane shoko rataugwa namambo. Spare the young man. Tora tiri ku respect. Kana Joab atichi westi kwanguva tigare musango nekuda kwemufana uyu asina kuraikwa. Ndamnouraya fe namamunondo achifirapo. Chimuzadza mazitombo nemazimiti. Death of a fool. Hondo yatopera. Ndo last scene ya Absalom. Nezvikonzero zvinobatika zvokupandukira vabereki. Nobatika kudai. Zvekuti tikazvisa majaji makoti edu unonzi mufana unobuda discharge. Pakaitika domestic violence yatama naAmnon. Mudhara akanyarara. Is an irresponsible father. Mudhara akati aiwa zvinde matongero wangu. Uyu ndichadhila naye David ndo wangu. Baba vedu vakatora mukadzi wemunhu, mukadzi waUria, kauraisa munhu, tozvara rwana roruru, mwana womusango. Mwari akatomirira kumuita king iye wacho. Mwana womusango idzi dzakauraisa munhu. Haana kuziva kuti David paakaita nyaya dzake akanoinda pamberi paMwari akati create in me a clean heart, O Lord.
haana kuzva kuti mudhara anga akataura nemudhara vakataurana palevhu yavo yekuva vadhara. Iye anga ane evidence yaibatika singazi kuti aiwa David was a man after God's heart. Dzaigona kumbira uregerero kafa nezvikonzero zvinobatika. Vaishoko ndobva rasvika kuna David zvikanzi mukomana mupenyere kana kana muchori nenyaradzo ndiye munomutakura sitasi yatavhuchira. Kwai David akachema kuti Absalom, Absalom my son, wafireko mufiro webenzi. Zvazviri nani ndife ini pachinzvimbo chako, but you have decided to die. Chinhu chakarwadza David ndechekuti Absalom wafira muchivi chako, une zvikonzero zvinobatsika zvekuzvidefenda. Absalom, Absalom my son, why wachuza kufa rufu kwebenzi? Ndo mai vako iwovaye, ndo baba vako iwovaye, nekuporonga kwavakaita kuda kuva nenguva yekunamata. Kune vanoti pastor ini mudhara wangu unovhura hombe hamuzivi. Unovhura hombe ende une imwe hombe ari kuda kutovhura futi, but he is your father. Pastor mudhara wangu muzivi here, mudhara wangu akasvika pana apa vakadzi vese vanopera, but he is your father. Zvichinji izvozvo. Ne vanhu vari kublema vabereki vavo ende katakatokuteerera ufoshuwa vanoblemeka, but ndo vabereki venyu. Maigona kuchuza but hazvichuziki. I want to pray nomwe munhu ari bhita pana. Andi pastor ndo varespecta sei ndichiziva small house yavo. Ndakatoguma ndapindira paconversation yacho ndichivatukirira because vanoshungurudza mai vangu ndakatarira. Pastor I'm bitter about my mother. Vakadecide kunogara nomwe murume tikasara chibatwa rafu nemukadzi wakatorwa nababa wechitu. Monditaura nditeere munhu akadaro mutaparwa pamaroro angu agouya munhu akadaro. It's better afe. Come. I want to pray with you. Yoda machando yai. Ndoziva kuti kune vakatsamwa pana. Tadza kubhadharirwa fees ndaifanga kuenda kuuniversity. Atozoopta kuti zviri nani. Siyane nazvo izvo because my father failed to play a role of a father. Yazvinzobatika ini, but he's my father. Ndine mama vanga anobatika pamuviri panapa kuti iri ndere kurohwa nekodhi yamagetsi nastepmother. Mai vangu vachiisa mastatus vari kumafaro. Vaka give up on us. Why did my mom give up on me? Why? But she is still your mother. Come, I want to pray with you. Iwo unoziva kuti une hondo nomubereka kutokubhadharira kuti pamwe zvichaita nani tuuye kuno. Unotoziva kuti nomudhara wako imwe hamugoni kupesana pakorido ihondo. Come, sada kumboimbigwa senge muri mashavi. Uyai. Iwo unoziva kuti unovhura hombe iwe. Mai vako havachatauri. Iye zvino vari kuchemera misodzi mukati. Pilo yavo ine mepu yeAfrica yemisodzi yako iwe. Ende iwo ndio pauri kuwedzera kushama nokuwedzera kukomplena nokuwedzera kuvablema. Problem ndeyekuti stupidity kunokutevera hauna zera navo. Come. Kutsuka kwakuvhiringa iko kwakambokupona niko. Sanyepera kuda kunyepera kuti senge zvinhu zviri right uchiziva kuti namai vako hamutaudzani. Come. Zviri right here namai. Ndoda kuti muchibva pane mafanemi. Muchidzokera kumba umbondogara pasina mai vako muri tu. Woti mama pane here chimwe chinhu chokuti mukafunga nezvacho pamusoro pangu munoridza tsamwa. Tell me. Uchahwadza vanokudurira ndo pachanotonga wakagara patime bomb. Imbotora mudhara wako badhara vatauri. Enhani makatova zita pamba musoro pangu. Sero pangu asvika. Mudhara wako. Unoziva panotora fizi yako? Unopaziva here pano unotora fizi yako kuti yabhadhagwa yakwana? Dai kurondedzera kakurejusiwa nekakuembaraswa kuti zvimaproject zviite for you. Don't uchicomplaina. Hamnambonditengera birthday present. You were supposed to take me out. You know, complaining day in, day out. But bringing food on the table is not easy for your mother. Pachinji mune vabereki masingle parents. Mai venyu vanogara pamusika vachitsva nezuva vachinyura vati vahodha mazhanje avora for you. Asi kuchikoro kwenyu hazvionekwi unoita senge unorarama a luxurious life.
chibrega pakempi woshinyatsoziva kuti mai vangu vanokweshera ndo vari kukwidza BP vamwe vachikwidza vabereki vavo ndege and you are comfortable about it. Come fambai vakomana tina mate uyai zvakaitika uyai tina mate kuona vari kufamba vari kuuya uyai tina mate vakomana sambofa ukaita bhozori panyaya nokuvara ende vana mai vedu vanenge vachingoti mwana wangu kaporonga ukadini ukaiwa vakugwara iwe nemadrugs iwe uchadzoka pamba pavo uchava burden kwavari vachabuda ma-thousands kuti uoperate iwe ezvinezvi don't even care. Toda kuva nenguva yekunamata kuti Mwari tibatsirei. Gurupu rechitu imi ndoda kuti mungosumuka muri kwamuri ikoko panoti vabereki vangu they try man but ndo wasenge handisi kunyatso kuva appreciate. Ndinogona kushaya mari but I want to tell them mawords ekungoratidza kuti I care for them. You know our parents miss so much kungovudzwa nevana kuti daddy we love you, mama we love you, we appreciate my efforts esamunoita. They miss them. Anovudzwa marombe anovudzwa tusikana utu tuchatodzororwa nevamwe vanhu. Your own mother akadla imwe mishonga inohlisa akaguma osenjwa nechechi kuti nhumbu yako ibude. Haana kumbovudzwa kuti mama I love you so much. Kutogwa pikicha kudaiso vanenge vachingobvunza kwa izvozvo zvinoita nezvezvinolaita mama muzvinzwisisi. Ndoda kuti ubve panapo uchinochinja maitiro potogwa mapikicha namai vako wakanyora pazasi kuti mai vakubereka wovaisa paprofile picture. Unoisa mukomana asina kukuroora paprofile picture. Mai vako varipo, baba vako varipo, nezvipatara zvavakapinda kuti uzvagweyo wakaisa dzenga risina kana plan richinguti wadi. Eudha vakunamata pavari kunamata sumuka netsoka dzako kuti Mwarika ndoda mboitirawo mubereki wangu. Ndinogona kusaita zvinhu zvinobatika but I want to show him and her inonzi rudo. Rudo. Appreciate the little zvavari kukwanisa ngoti mama thank you, I know it's your responsibility to do this but I just want to appreciate you, thank you so much, God bless you. Eudha vachatisa kuna Mwari. Satanamata vamwe masara makamira uko mune zvikomana zvisinga approve nevabereki venyu mujoine vamwe vari umu mutendo kana une tuma relationship twako nemusikana wako muambassador wanaye zvisinga approve namai vake mutendo kana usina kuuya tokuripota kuna mudhara une tuma option chete yekuenda nevane nhumbu dzisati dzadzikanwa dzamakaronga obvisa mouya kutende ikoko tenge tichibetserana tiri mutende imomo. Saka panobuda vamwe wachienda iwe unoziva kuti uri nhubu yakaoma musoro uye uko fai aita yenyu mukati kune vamwe wakamira uko vanoita semagentleman nemagentle lady ivo vasina musoro uye misoro yavo mizhinji yakaenda nemweya yakaipa. Tenzi vari kumushawo kumusoro kudenga musavatendere kuenda kumba vasina kutendeuka. Vaitirei nyasha mukati mezuva ranhasi asi kana vachinge varamba nyasha vadzizvidza muvaitire zvinoenderana nekutadza kwavo. Tenzi ndozonamatira vamwe vakamira vanoti isu vabereki vedu vakatiitira zvakanaka hatina chigumbu navo asi tokumbira kuti dei Mwari navangazive zviri mukati memwoyo yavo chitivapaiwo mazwi nemashoko anokwanisa kuexpressa the gratitude that they have. Vanofanirwa kuti sorry titenderei tiende tinoti sorry. Dei zvaiita Mwari kuri kuda kwedu pashaya kana umwe anoenda ari muzvivi zvake, pashaya anodzokera kumba ane zvigumbu zvisingaperi nekutukwa kunobva mukuziva ugotadza kurarama zvawaziva. Chikomborerai midziyo yese yamashandisa ndaiitirwe nyasha pamusoro penyasha. Babai vaine vana vedu vapeiwo kapfungwa kanogona kuziva kuti hakuna zvoumwe mukana kunze kwomukana uno. Muzita raJesu ndanamata, amen. Basindi
Jesu ega ndino sunungulwa maropa Jesu ega ndino aona basi maropa Jesu ega akanangisa anondichenisa basi ndino nziwa maropa Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa Jesu ega kurekera zvitadzo maropa Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa Jesu ega ndirusimiro rwangu na maropa Jesu ega nekururama kwangu iwo maropa Jesu ega akanakisa iwo anondichenesa basi ndinoziva maropa Jesu ega mbiri noimba maropa Jesu ega rukudzo ndinonza maropa Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa Jesu ega akanakisa anondichenesa basi ndinoziva maropa Jesu ega basi ndinoziva maropa Jesu ega basi ndinoziva maropa Jesu ega. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongombo na ezulini. I know that my Redeemer is in heaven. Oh, I am who's waiting for me in that land. Heaven, la pongombo na ezulini. Mina ngibangezeli kazelika nyagala kaye ngibizango sabela no don't shut me out, no don't shut me
calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I shall meet him over there. Ngisamangala mina ngiyamkhumbula nganina. How he left the heavenly kingdom ukuzofela khona la. Ngisamangala mina ngiyamkhumbula nganina. How he left the heavenly kingdom ukuzofela khona la. Mina ngibandezeli chazelika when he called me, I will answer. Yes, I'll answer. I shall meet him over there. No, don't shut me out. Don't shut me out. Stay and see. When he calls me, I will answer. Yes, I'll answer. I have lived a life of sin. Lord, I have strayed from your path and now I face your wrath. Of all the evil doing from within, how can a sinner such as I deserve your grace to the extent of your death? My Lord, your love and compassion no one can replace. I am in awe of your mercy. Never shall I stray from your call. Me